Google. Yo, Google. Mukasa. Kukutedza. Mukasa. Ngoi. Mukati taure pane nyando taura zvangu zvinobaya. Taura chinzi. Nyatso mukasa. So, Ndamuka. Oh. alright. Uri kurongei nenyewe kunobvisa mari kumba kwedu. Rutanga. Ndoziva kuti hautodi kunzwa nyaya idzodzo because wakangoti ziya una kana Unge kana zvino kaishenga tatinenge uri na kuona. mari mumba muno. Unge zvino tatinenge na mari. Uni bvunza kuti ndinobvisa, ndinobvisa rini? Iunu, kana ndika ndinobvisa iwa, hukushamisikiro ndinobvisa. Unge zvino tatinenge na mari. But hausikana umboratidza kana kutora action kana kutokuratidza kuti unoda kuita plan kuiswa effort But yekuti zvive time ndinoona kuti mupurosesi. hazvisi fair for time time. Time ndinoona kuti hazvisi fair. Kikuyu ndakasangana newe muno. Tikadanana asi ungooni mamwe maex ako asingatozivi kuti mangani. Ndinga chero ndinga ndikakubvunza namba iyo ka. Hautomazivi. Akabatana maoko maex ako iwo anobva harari kubuda karibho. Ndikutaurirewo. Sazvo maex angu zvapinda papi? Ndezvaikwanisika tangobatirana pondo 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 pondo. Tinobvisa mamba kwe. Kubatsirana pondo Ini pondo nemaex ndinozobvisa. angu mai. Ini ndizo isaka. Ini ndinozobvisa mari. Ndinozobvisa mari. Asi vamwe vese vainingirina vachiningirina newe. Alright, wo ndosiko kwati zini nyika usu Haisiyo hazvino kuti nyaya. hazvitomboida Mari. hautombozvironga zvino kuti Uri ndobvisa mari kuzviziva. andika. Mira. Mari. Handina chandiri kuziva, handina chandiri kuziva. Watondizivisa right now kuti But alright, iwewo it's fine. maplanzi hauna, saka uri kufanira kubatanidza nemaex angu Hauna mese chauri muita kuziva. nepondo pondo Iwo andika. hauna chauri kuziva. But ndambobvunza vanhu kuti shamwari saka maex ako aya zvakatopera. Kuda tizvitangidze. Kuda tizvitangidze. Vakatokudya zvikatopera here Kuda mahara. At tizvitangidze. least Apo kuti tikabata vakandidya mahara. ayo at least tikabvisa Apo pondo kuti pondo zvino ah. nani sha zvino make sense pano ndinobvisa mazimari ese anenge achidiwa sha vamwe vanhu vakangodya vakaenda aiwa izvo make sense tomari vanhu vanobatana maoko Ndezve pano zvako nekwandiro zvauri vakabatana kutaura. maoko tobvisa batsirana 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 at least it makes sense ndobvisa ndingobvisa ai aiwa shamwari pane zvinhu zvisingaiti shamwari Woratisora hakuna kumusarara. Ana uramba kubvisa but usandipe pressure ukandipa pressure ndo pandotanga kufunga maex ako mani ndomafunga ese maex ako Iwo vese vaukanhangirikina navo maex ako ese izvavo varumewo vakauya chikudzo kuti tipopondo ndoda noroora nobvisa ndosvako zvavataura zvasiyana zvasiyana aunibvisa pakudii and warati hachionewo maex saka izvezvi varumewo vadono varoora izvezvi right now vakauya kati iwo wakambodlawo bebi wangu ndipopondo tiwedzere kumari yekunoroora uchanobvisera zvasiyana zvasiyana pakudii saka iwo wai uda kuzviita kwandii kuti maex ako zvasiyana ava ndiani. vasi kupuwa pressure iwo kundipa pressure uzviziva izvo tala asadza nemavheji asi unotaura zvekuroora nokuti mari yacho ndoita zvokudii ndoita basa rekurima mari ini ukangondiramba uchindiubvunza nyaya mari iyo ndofunga max ako wose vose vari dutu kudai ndovafunga ndovandibatsirawo zviri nani Chiraro kuti hanzi.